it. Munobuda mvura. Why? Because ndoino ndiropafadzo. Abrahamu mukomana akaropafadzwa anotaura naLoti kuti zvarume dzakawanda. Haindiri kuti Abrahamu totaura kuti aiwa mira ndini mukuru. Ndobandasarudza kwakanakira kwatindodira iyoenda nekoko. But akanzwisisa kuti inini ndakaropafadzwa. Nometa kwandaenda, nometa nyika yangasvika kunyange yakaoma sei, ndinongoropafadzwa chete, ndinongoona zvinhu zvichiita chete. Why? Because I know God has blessed me. Hallelujah to Jesus. MuZimbabwe yakaoma kudai, kana uine ropafadzo hautize, unoramba uripo uchikomborerwa uripo ipapapo parikuti pakaoma. That's why Bhebhe rakataura kuti when men are cast down, you shall say there is a lifting up. No matter Zimbabwe say we are cast down, you say we are being lifted. Amen. Hallelujah. Chichirikuitika kuratidza kuti ndine ropafadzo. Mugore reDzauti Isaac wakaripa 1,000-fold. Zvakaomera vamwe so make mune chibage chegirini chakuti chichirikuitika panapa ropafadzo. Hallelujah to Jesus. But ndauti muone chinhu chiri panapa. Isaac haana kuti ndakaropafadzwa ndobva agara ane kumba ndobva anorara. Wakarima. Hallelujah. Wakadini. Saka ropafadzwa izvireve kuti kana waropafadzwa enda unogara. Zvinobatika zvakanaka. Zvinobatika zvakanaka. Akaenda ndobva anorima. Pakunorima ipapo ndo pakanyatsobuda utare hwemukomana wakaropafadzwa. Zvinobatika zvakanaka. Zvinobatika zvakanaka. So Jacob paanobva pai haana kuenda, ndobva anogara. Wakasvika achinoshanda. Fungai 14 years achishanda kuti akaropafadzwa. Haana kana mbudzi kana huku. Hallelujah. Ipapo pa7 dzakarundo atori busy. Haari kushandira mota nechichi, unoshandira hake mukadzi akaropafadzwa. Hallelujah.